Gani Records. Team Penga Penga. Yo, Nigga boy Bobby, niambie mwanangu. Nasikia uko mbale Pitki amegazila kengine tena. Nasikia kabiti ka December. Tufanye nini? Ande Bobby tunochibata because ndo nguva yacho anega tokochibaraka kupetsira mfeso wangu yasvika iyo nguva muna December zuva rachera to remember ona vanhu vachitamba vachivhara topenga cause it's Christmas time. Yasvika iyo nguva muna December zuva rachera to remember ona vanhu vachivhara vachitamba topenga cause it's Christmas time. Ndakapfeka cap inyowan nekashet kanyowan jenri nyowan natsoputso nyowan takamerera pinda gore nyowan ndisingakangamwe ndachachekafti nyowan karais kachiket kaputi nesalad mapepa kapoda kuita ngemakarati vana vakeza vachabatika payadi vadikane vazane kunditumira makadzi mapresents. Yes, it is the best thing topinda power toita medley vamwe vachichambonasi varitonasi itososona 26 monasi. Yasvika iyo nguva muna December zuva rachera to remember ona vanhu vachitamba vachivhara topenga cause it's Christmas time. Yasvika iyo nguva muna December zuva rachera to remember ona vanhu vachivhara vachitamba topenga cause it's Christmas time. Tunafurahia, tunasherehekea Christmas. Tunasherehekea, tunafurahia Christmas. Wachano, ni wakati kuchechea, ni wakati furahia. Cheke masisa, makachena, mablaza meneka makawa wanachombeza. Smile kwenye makipato, kwenye mtambo. Tupadabisha kwamba wanafanya mambo. Koma zinapigwa yo, siyo hambo. Cheke masisa jo wanavoshabiri, wanavohagiri, wanavoshobele watu mpaka wanasema iyo nguva muna December zuva rachera to remember ona vanhu vachitamba vachivhara topenga cause it's Christmas time. Yasvika iyo nguva muna December zuva rachera to remember ona vanhu vachivhara vachitamba topenga cause it's Christmas time. Ndakapfeka cap inyowan nekashet kanyowan jenri nyowan natsoputso nyowan takamerera pinda gore nyowan ndisingakangamwe ndachachekafti nyowan karais kachiket kaputi nesalad mapepa kapoda kuita ngemakarati vana vakeza vachabatika payadi vadikane vazane kunditumira makadzi mapresents. Yes, it is the best thing topinda power toita medley vamwe vachichambonasi varitonasi itososona 26 monasi. Yasvika iyo nguva muna December zuva rachera to remember ona vanhu vachitamba vachivhara topenga cause it's Christmas time. Yasvika iyo nguva muna December zuva rachera to remember ona vanhu vachivhara vachitamba topenga cause it's Christmas time. Christmas ishafika, cheki watu wote, yani cheki kila mtu alipo pendeza. Shili Team Penga Penga, yani shuwataka tena.